anomwa mapengadhini. So adaro, from the start ndakambokudza ndikati Olinda anombobvira akadai taitani. Taitani anenge baby. Gatora nechokwa dotora stano misa apapa. Ubva watora uyanonzani. Ubva wanyotsotora taitani. Taitani anenge baby. Muka na pepe paifekezwa matai ndayachirusoro ari pistika nditi anenge baby. You know kuti stana is a man. Tambomira zveblambi, tambomira kana zvekuchena is a man. Uri kunzwisisa? Chero iye murume, you know kuti panodowa murume chero ane mari anombokuudza kuti no. Kwete murume ungotanga kuti yes, your highness chero ari wrong. Murume ngangonetsa netsawo so. Murume uchimbomubvunza kuti uri kupinda kunoona nhingi. You understand? Murume ngambonetsawo so. Uri kunzwisisa? Vanhu vaya vanombobvira vakadanana. That's why Olinda anombobvira akarespekta Satan. Saita nakaita blanda kuti aitamba na stana. Aitamba na stana. Kaitika misunderstand vwa manyunu nyinga munu. Ana kana utombo mira kana utupaite 2 months. Aka ngato nyinga muna kudana. Urukunzuza. So kuna stana ka. Akaratiza kuti imero. Kaisi ngatora nchokwa dichiro. Ndirisha mwari yako chiro. Musina urambana. Ninye yangu. Urukunzuza. Mukarambana mangwano kangu mkwa. Wakudana na kana utuwakadane boyfriend yangu. Kuti inini wewe best. Wewe chamari yangu. Chitamba tese. Zendo rambana ni murumu wangu. Next month ndakutoko nemakudanana matupingisana ndinotanga kugaya ufungwa tipangu makadanana chero maramba nemunhu ndinotanga kugaya kuti saka vana makagara makadanana odhara kana kuti wakanga wakandimaka urikunzwisisa kana kuti waitofeka it means waive enemy yangu wagara waisarwadzwa neni because kana dai ndakwakanga kuchitora munhu isa mainini wai wakanomunyenga ende saka uyu kuda kwakaita Olinda Olinda akaip depression yakabvuma Titan. Aga vaimbiro Olinda, pastor vatindideo, vaimbiro yeye nchakubata boy, understand? Semu nangari ma heartbreak, heartbreak ndo ya kada Titan. Yeah, no da Titan. Urugunzugusa. So, manzugira ndaka zhita. Adanana, Titan, mwana uyo ya Brenti, Brenti, akanga asiri in support of that. Brenti, akanga achitauroti mama. Stana akange nani? This boy we aite because mwana mdiki. Tino mdeza ni chimuti chii. Anzu osindi yake enda ku inbox ya Titan Chihera. Oh, haipapu wangu andisi. But even iya ifongo funga. Titan. Murukunzu kisisa.